Manero akanaka vana vaMwari. Manero akanaka mbeu yedenga. Manero akanaka vechidiki. Manero akanaka vana mai. Manero akanaka amo. Vagadzirire pakakoromoka. Mwari warugare vatiitire zvakanaka chose. Kuvapo kwenyu seamo kwakatikoshera. Musangano ungangopera musina kuudziwa izvozvo. Musanyanya kutambura nesu. Puwai mazuva mazhinji okurarama naMwari. Isu takangoti kubva pacreation apo ndobva tachiti hei mungwadzo. Saka musaita maBP nesu, jairai zvimwe zvinhu. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tinofara kuva navarume pachechi nemhaka yekuti ndihwo uprista hwamambo. Rudzi rwaakazviwanira mavari tinokwanavo isu muna Mwari. Mwari wenyasha ngavatiitire zvakanaka. Pane tsamba yakandisetsa ndichiverenga. Mumwe murume wanga atanga kuita gakava rake kubva kuna chapter 7. Akafamba achinyunyuta. Sei muri mucherekedzi wavanhu? Ndiri zibuka here zvamunondinanganidza? Ndoti kana ndobuda ndoita somunhu unoti woenda pazhe, ndodzoka ndobata madziro ndorobwa nechinyavada. Zvikanzi kana ndikavata munondimutsa namazikope. Ukandoverenga kubva pana chapter 7. Mwari wanga akanyarara, akanyunyuta, akafunga kuti wakangwara, achivhunza neimwe mibvunzo. Ndo harimwe rugwaro gunotiko Ishe wedu unavuya, hangarambi anyerere, dutu guru remhepo riripo pamberi pake. Umezoti unavuya asinganonoki. Umezve munyori woti pakudzoka kwake haangavuise zvakaita pakutanga. Paakauya pakutanga, wakauya through nzira dzavanhu, akazvagwa somunhu, akafamba pakati pevanhu, akatambura somunhu, akarobwa semunhu, akarovegwa somunhu. Ike zvino kana odzoka haachavuyi mavuyiro akaita. Bhaibheri rangu rendove ndafana kudzikama apa kuti chirege kukanganisika. Bhaibheri pandoriverenga nomweya wechiprofita rinotenda kuti pakudzoka kwomuchinda uyu, pakudzoka kwomuchinda upi uyu, wakati ndinodzoka. Vadzidzi vake rimwe zuva vari pagomo ronga rakadai, ndobva varamba vakatarira. Denga rikati vangirozi ngadzisvike dzikamfote machinda awo asadhisapoindika. Zvikai naimi varume veGarirea, munomirireiko makatarira kudenga? Nokuti wamakatarira samaindira aita ndo mavuyira achaita. Uyu watinotaura nezvake uyu unovuya. Uyu unovuya. Uyu unovuya. Vamwe vanomufananidza nevarume vavo vakaenda Joni vakati ndodzoka. And that was that sazare pabonding. Vakatowana mazitosa uko, akakangamwa ione ganda rakawinyana. But pane muchinda unopromisa, unoti ndinovuya. Mwari ngavongwe mani. On that faithful day, I pray ndikati ndiripo, umwe ungatoti manyawe zvakanaka, vokushuvira zvakanaka. Pazuva iroro ndiri umwe wevanhu vanenge varipo, kana nyasha dzaMwari dzikandiringana, dzandinotenda kuti une murangariro wezvakanaka kwazvo zvaanoda kuti
kutiitira pamusoro pedu. Saka muchinda uyu unodii nai? Unodzoka. Kawachifunga kuti kutamba unodzoka. Pandakaverenga ini panonzi this time kana udzoka halendi pa-defiled land. Hapfiki. Last time wakauya achitoita bukuta pamanyatera. Ndo zvinofunga vazhinji kuti ndo nzira yachadzoka nayo. Kana wodzoka ike zvino halendi apa. Bhaibheri rinotenda kuti uchange ari muchamhembe, ari pamabvazuva, ari padenga akamira akapapamara pamhepo. Chamunga chengirozi chakamukomberedza. Kana asvika ipapo ndo pachadanidzigwa zvapera. Amapabata here, wagara akanaka ngaagare akanaka, wagara akaipa ngaagare akaipa. Ini munamata wangu chero nguva kuti paanolenda muchinda uyu, ina handiwani bandiri pakati pavapenyu. Ameno kuti unozvifunga we. Ndogara ndichimuudza shoko iroro kuti mari pakudzoka kwenyu handiri kuwanikwa ndiri pakati pevachiri vapenyu. Ndoda kuwanikwa ndiri mubwiro. Pane zvandodira kuwanikwa ndiri mubwiro. Pandinowanikwa ndiri mubwiro yenyaya, Kristu paanotolenda auya amapabata hivi. Bhaibheri rinotenda kuti meso ose achamudini naye, achamubona. Ini ndinofunga kuti kana valenda manje haangotangi nokungokwetsura nokurova pasi. Unotanga ati vakomana magenerals indai kunzvimbo dzakasiyana, vari kuAfrica rovai pasi, vanoenda kuAsia rovai pasi, vanoenda kuEurope rovai pasi, vachindosvika panzvimbo dzavainda valenda muno muAfrica. Once we are now here in Africa, generals to each country should take place. VeEgypt vachinda kuEgypt, veZambia vachinda Zambia, veZimbabwe voya volenda mumhepo. Valenda kuipapa ine iri panguva yekutomutsa vakafa. Valenda mumhepo vati ama-army generals ema-prophets rovai pasi. Pane vanhu vanofana kutogwa mumarinda, vanofanira kusimuka naShe mudenga, vachindope zvichiitika zvose nokugara kweziso. Vachindosvika muprovince, maShonaland province, maNyikaland province, tava kumaShonaland province. Paanongondolenda konzi madistrict, Bikita district, Chiredzi district, Zaka district, amapabata here wandolenda so vari pamusoro muZaka. Aindonawani pandakafa handibodi kwani kwandiri mupenyu. Walenda muZaka konzi right vakomana. Fast hatina nguva, zvinhu tiri kuzvida nokugara kweziso. Endei namasabhuku. Sovono yoenda kwaSovono, Manyumbu yorova kwaManyumbu, Harava yorova Harava. Konzi pamuchokwa indai ndo padendiri. Amapabata here valenda pamuchokwa. Konzi vakomana tasvika pamarinda emhuri nemhuri. Amapabata here indai kwavaDhibatiro, indai kwavaSovono, indai kwavaChinendu, indai paGwedede ndo pandendiri baba. Amapabata zvakanaka here zviri kuitika nokubwaira kweziso. Vachingondolenda chete, hwama ndaichirira, meso ose ndopondoti svetu. Handigoni chose kuinda kudenga ndisina kudadzira rufu. Ipapa ndikafa pfekedzei nguve nehomwe. Kudada kunoda une homwe. Ndoona kuti kunodadika. Ndadere ipapo ndoita confrontation norufu. Iwe rufu, rumborera kwako kuripi? Iwe guva, kukunda kwako kuripi? Ndichipedza
zakudero Mwari wabvisa force of gravity pandinoti yeah, no more to go down again. Totandavara mudenga nashe, tovata mumhepo nashe, zvose zvichiitika pasina force of gravity. Patei tichikwira ipapo vakada kudzenga kudarika kuteerera Mwari vai vafa futi. Madzenga mapenyu namadzenga akafa afa. Zvose zvava zvifi. Tava kufamba tichirova 7 days tinashe mudenga. Mwari ngavatigadzirire zuva iri. One day tite confrontation norufu. Titi rumboreva gwako guripi. Musoro wedu wenyaya manherano unoti confrontation time. Amapabata here kwavona murume anyanyavo kufamba nana marwei. Zvimwe usazoramba wakanyarara. Confront him and ask, kusvika rini muchita sechana? Tenzi unodzoka nokuti unouya. Izvizvi moda kufira muchivi here? Wakavhura vhesi ziso rakabuda. Amapabata zvakanaka. Unorizva kupopota no problem yako. Vhura vhesi uchirevesa kuti shounouya. Muri moga, muri vaviri. Akagara pamubhedha achibvisa shangu. Oda kuvata. Wabata Bhaibheri. Wati nyaya yedu pazuva ranhasi iri pana zvakazarukwa. Chapter 1 verse 7. Tarirai imi baba unouya. Meso ose achamuona. Marudzi enyika achamuchema. Morambira muzivi here kuti nyasha dziwanze. Confrontation is needed. Amapabata zvakanaka. Regai ndikunzei vana vaMwari. Moses was a dear to Pharaoh before the time of confrontation. Mapabata zvakanaka. Moses wakanga achidorya patafura imwe namambo asati asvika panguva yokuconfront the king of Egypt. As long as tichiri at peace with the sin, hakuna watinoenda. Tiri at peace with the sin, hakuna patinoenda. Verenga vhesi yokutanga mani. Dambudziko vanhu vanokona kukonfronta zvivi naSatani vachirya kuti unoroyiwa. Mapawe wanzi unoroyiwa unofira mahara. Zvimwe zvinhu zvodangonyara kuba nokuti unofira chi? Unofira mahara. Gai mupohwa Mwari watinonamata. Daniel chapter 7 verse 9. Yeah. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo koma mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo koma wagona. Nguo yake chipamira koma yacho unofema. Kana wati koma unonitarira. Uvudzenga hurukita. Saka unoverenga. Wasvika pakoma kuti tizive kuti wasvika pakoma. Chiverenga. Chapter 7 verse 9. Yeah. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo koma. Yeah. Zikai ndikaramba ndakatarira. Amapabata here ndidhanere. Mashoka hasi kutaugwa nemurume wamangamanga. Ari kutaugwa naDhanieri. Witakwi yakamira naMwari pamazuva under captivity. Daniel the prophet wataura ukaverenga pana chapter 7. Topa ataura kapamhuka mukadziya achiri muconfusion. Daniel unati ndikaramba ndakatarira kusvika zvigaro zvoushe zvagadzwapo. Zvikai pakagarei? Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Zvikai mumwe wakakwegura pamazuva ake akasvika akagarapo. Fufurume. Amapabata here Daniel wakadini? Wakatarira. Ndo Mwari wetu onamata. Wakakwegura pamazuva. Zvikai kudini? Nguo yake yakanga yakachena sechando. Zvikai nguvo yake yakanga yakachena sechando.
Zvose zviri kungoreva kuti koma idzoreva kuti pakaipa. Mabata zvakanaka. Svika nguo yanga yakachena sechando. Ndokutaura kwakaita Daniel. Inda kaona sokuti Daniel wakazofananidza nechando nokuti wakatoona kuti nguo yaiva chando. Ndobva wofunga kuti it's impossible kupfeka ice block. Ndobva wonyora achiti nguo yanga yakaita sechando. Yeti muchinda wakasvika akagara pachigaro nguo yoga chando. Bwere chando. Iwe ndoona ukizira kuti ungakonewa kukurapa iwe kusvika watora mvura yemamukuvisi. Iye nguo yoga chando. Zvika ikudi uye bvudzi romusoro wake rakanga rakaita samakushe akanatswa. Bvudzi roga romusoro ranga rakaita semakushe akanatswa. Ende. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto. Ipapo ndo pakaipa apo. Chigaro chake cho iwe Mwari unonamata unomuzive. Haumuwisisi. Ndosaka uchivhundusigwa norumuprofita Dombo Tsvuku bawakawa kunzi bangu akanyora zita rako mumbiya. Iwe unonamata unomuziva zvakanaka. Chigaro choga chigaro cheya yoga chigaro choga chomushe murazvo womoto. Tikakuti gara pamurazvo womoto unogara. Asi yonga akati go pamusoro pamurazvo. Zvikai kuti makumbo acho uri moto unofuta. Makumbo echigaro uri moto unofuta. Full stop. Wapawa hivi kuti full stop nka kurova kuti zvapera. Makumbo echigaro uri moto unofuta. Mbiri kuna Mwari, mbiri kuna Mwari, tomunamata, tomurumbidza, rudo kuvanhu vose, kuvanhu vose, oteerera ngiro dzidzoimba, mbiri netsinga peri. Ndo Mwari watinonamata. Saka Moses panhoroondo yake yose, why understand that the God he serves, Moses was deprived the right to be happy as a child. Mapambato zvakanaka here. Wakadepriviwa Moses kumwa pazamu ramai vake usiku hwose. Akashandugwa for a certain period. Akaiswa mugwizi kundogara. Saundi yainzwa chete ndeyamatacha. Mwari taigwana Moses kugadzira a character inokwanisa kuita confrontation by the Egyptian king. But zvakatangira kumatacha. Amapambata zvakanaka. Amen. Kudzidza kusakwama. Moses pakaitwa basa. Pane chimwe chanaizvo kuti chikangozoitwa chine 3 months. Kungondo chiti pasi chinotowa wave kuti kudakikwa pasi. Zvokuti chero chimusana chacho chisina simba chosumuka pano pakati chimusana kusumuka kuita chipikiri kuita mudenga kudai. Chichiramba kutsvedwa pasi che. Mugoto uramba mumire zvinhu zvose zvikotodhilewa nechinhu chine 3 months. Mapambata zvakanaka here. Kutononoka zvose, kutononoka kuchechi nechinhu chine 3 months chauma kamusana katukutuku. Kuti pasi hamudini hamutsveti kundotsveta zamo chofuridza. Murume mukuru nomukadzi mukuru kutoita sevachaidzingwa vachibva nechinguru chine chimusana chitokotoko. Mari kana makachikonewa ipapo ndobva mozorigona rava nendebvu.
Mapambata zvikatike. Moses mai vake vakatrena mwana to an extent yokuti wakaiswa mugwizi akanyarara kuti tu. Umoto tikwa singo mwake. Mapambata zvikanake. Mukasava ngwarira vanhu vamakabata pamaoko munotamba shangarana. Chikada kungozudza kuti munomuchecha ndigari. Chotanga kumonyoroka baba. Ende chotozviwa kuti mazikumba afamba achibuda. Kana uda kudzoka, they are intelligent enough kutoverenga kuti mazikumba wako achidzokera kuya. Kwandoti handidi. Usati wagara pasi unodzokera zvepashi. Kusvika vanhu voti haiwa. Chingogara ipapo. But mai vaMoses vakagona kudzidzisa mwana wavo nguva dzokuchema nedzekusachema. Vakagona kudzidzisa mwana wavo kutsunga unnecessary sounds. Waiwa matacha ari mugwiziso ogara kumushawo. Unoshawa kuti masound ematacha Mwari wakazvifunga sei? Rimwe rego zvimwe unoshawa kuti but Moses wakatiwira pamasounds awose. God was preparing him to take the Israelites home. Amapambata zvikanake. Wakapabuda pose Moses waiting for the confrontation time. Verse 10. Rwiziro chisiya iyo. Chitosiya. Makumba ake aiva moto unopfuta. Unozivhundusiba nomuprofita watsenga zimbe. Iye uyu makumba ake chaiwo uri moto unopfuta. Bwizi gomoto kuchibva nepasi pake ndiye kutoproducer that fire. Ichibuda. Umwe munyori wendofarira wakati igoku bwizi gunobva pana Mwari ndo moto uchaparadza nyika. Svika ikudi. Deuteronomy chapter 2 verse 3. Yes. Mapota gomo iro nguva yaringana. Yes. Goma. Yeah. Mapota gomo iri nguva yadini nai yaringana. Svika ikudi. Dzokai muende nechekumusoro. Chidzokai muende nechekumusoro. Mapota gomo iri nguva yadini nai yaringana. Chidzokai muende nechekumusoro. Pamakashandigwa mavana makore mangani muchishandigwa. Nyora makapariwa rungani. Minamato makakanda mingani. Uroi makadzidziswa rungani mukanokora shoka yomunhu iyemi mukere pane. Kudzidziswa uroi wanga wachembera usina kumborowa. Pane shasha panapa dziri kuimba dzakanokora shoka dzavanhu. Painokora shoka dzavanhu. Pane shasha ipo pano dzakadana mazita avanhu. Kwaindora mazita vose. Shasha dziri pano dzakatonyora mazita. Dzikapuwa nhombo dzinoindirana namazita. Dzikati baba munini Jacob. Kumapasuva. Watete Suzeni. Kumapasuva. Ende vanoti unozviita pakati pousiku pasina unokuona. Dzimwe shasha dziri panapa dzakageza pakati pousiku pamharadzano dzenzira. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mapota gomo iri zvaringana. Chidzokai mumbotarira nechekumusoro. Zvadini nai? Zvaringana. Gomo iri mapota mai zvaringana. Murume mazama kuryisa zvaringana. Mageza mvura dzenyu mukamubikira sadza nadzo zvaringana. Gomo iri rapotewa zvaringana. Kusadzosera zvegumi 13 years uri nhengo yechechi uchingopota mugomo
rino zvaringana. Zvikai kudii pavhesi inotevera? Exodus chapter 3 verse 10. Pana Exodus. Ende inayo nyaya ine nharo iyoyi. Ende nayo. Naizvozvo zvino uya ndikutume kuna Farao. Yes. Koma. Yanga yava nguva yeconfrontation yaMoses to the king of Egypt. Zvikaina Mwari, naizvozvo zvino Moses, chiuya ndikudii nhai ndikutume kuna Farao. Zvikai kudii? Kuti undobudisa vanhu vangu. Kuti ubudise vanhu vangu muEgypt. Vana vaIsraeri muIjipita. Yes. Full stop. Yes, papa, indapa ninotevera. Toda kufamba kuti kurumidze kupita time iyo. Ndoshopa 14. Zvino Mozisi wakati kuna Mwari. Yes. Ini ndine aniko, koma. Yeah. Kuti ndiende kuna Farao. Yes. Ndibudise vana vaIsraeri muIjipita here? Yeah. Question mark. Mapau waire zvakanaka. Kurava kuti Moses watotanga confrontation yacho naMwari. Mwari akatinda. Akati Moses vandakatiza imi ndauraya munhu. Munozviziva imi Mwari? Kuti ndakatiza ndauraya. Ike zvinomoda kuti ndidzokere kundozviisa mukana wamamupera. Ko iye ndinandiko zvomongondivavarira? Ko zvambodiko gore negore mudhiko zvambodiko? Zvamboita sei? Zvikaenda Moses, ini ndinani? Ende vanhu vanogona konfronta Mwari kudarika kukonfronta zvivi. Zvikai kudii? Akati, zvirokwazvo ndichava newe. Hechi chiratidzo chokuti ndakutuma. Kuti ndiMwari. Mubvunzo waMoses ini ndichitoverenga, ini ndoga ndingoverenga wakanitsamusa. Kuti ini ndinaniko pamuromo. Akangoti ini ndini ani? Zvaiva nani? Ini ndinaniko? Imbotuma mwana kuti ndipe mvura moti ko ini ndadiniko? Waita rafu yemhando yepamusoro. Asi Mwari ndobva kuti kudii? Verenga mhinduro yaMwari. Kana mabudisa vanhu vangu muIjipita. Yeah. Muchanamata Mwari pagomo rino. Yes. Ipapo Mozisi akati kuna Mwari. Tarirai, kana ndikasvika kuvana vaIsraeri. Ndikati kwavari, Mwari wamadzibaba enyu wakandituma kwamuri. Yes. Ivo vakati kwandiri, ko zita rake ndiani? Ndichatii kwavari? Mwari vakati kuna Mozisi, ndichava iye wandichava. Mozisi akati kana ndainda uku ndokwandakatiza uku, ukaverenga chapu wanga chitogara kwaJethro mapabata ere. Zvikai kana ndadzokera kuvana vaIsraeri vari Egypt, ndinondovati ndatumwa nani imi Mwari? Ndonoti ndatumwa nani? Ndoda zvinobatika. Ndivabvunze wandidini wandituma. Zvikaina Mwari unondoti ndichava iye wandichava. Amapabata zvikanaka. Zvikai ndichava iye wandichadini wandichava. Ini ndoshava kuti Moses wayo faith uyu murume. Paanoudzwa kunzi ndichava, indaita pana zvamapindura ndipindura yo mhinduro kwayo. Because paripo mwana wandauwisa zingaiti. Chero pakachava chidzidzo chacho ukaticha akasavona kuti ava ndivana Moza, ndivanhu vasina kuita sana Moses, mungatotapura navo. Unoramba chindojokonja paari kuona parikuda kupa controversy palesson. Ndo paanoramba idzokera konzi inana musati maenda mberi, musati maenda mberi. Ndokumbira kuti mumboita clarify pane pandisina kuhwisisa. Ungafunga kuti pane pasina kuhwisisa uruda kukonzera confusion. But Moses unonzi ndichava iye wandichadini wandichava zvikai kudini. Verse 18. Vachateerera inzwi rako. Uende iwe navakuru vaIsraeri kuna mambo weIjipita. Koma. Yes. Muti kwaari, Jehovha Mwari wavaHebheru wakasongana neni. Yes.
Jehovha Mwari wavaHebheru wakasongana neni, zvinonditenderei kuenda rwendo rwamazuva 3 murenje tindobayira Jehovha Mwari wedu. Yes, inda pavhesi inotevera. Zvikainda John wari Moses. Awindi oga uchaenda navakuru vavaHebheru. Chapter 4 verse 1. Zvino Mozisi akapindura akati, asi tarirai, havanganditendi kana kuteerera inzwi rangu, nekuti vachati Jehovha haana kuzviratidza kwavari. Yes, mapawai. Moses unombonetsawo futi dzimwe nguva. Wapedza pana ndichava iye wandichadini? Wandichava. Zvika havanditeereri. Nokuti vanoti chii chinotiratidza kuti watumwa? Hamapabata zviga rake. Chii chinotiratidza kuti wadiniwe? Watumwa. Ndipei ndiinde Mwari. Chii chichandovaratidza kuti imandituma? Zvikadina Mwari. Jehovha akati kwaari, chinyiko ichi chiri muruoko rwako? Question mark. Akati ichimbo. Zvikaina Mwari, chiko chiri muruoko rwako Moses. Nokuti Mwari wangamudza ndichava wandichava. Kuroti my instructions also before Pharaoh were before God. Zvikai na Moses vandicharatidza sei kuti mandituma. Zvikai muruoko unei. Kana ndandiri ndingati osvimbo iyi. Moses akati chii? Isvimbo iyi. Koma muchiri handina bakatwa utando museve. Handina bakatwa utando museve. Ndofamba naJesu. Avanopaimba nziyo kwadzo. Mapawe. Kunoita kuti iwe ndofamba naJesu. Ndofamba naJesu. Chete. Handina bakatwa utando museve. Handina bakatwa. Saka Moses unonzi unei zvikai zvipo. Zvikai kudina Mwari. Chapter 7 verse 1. Jehovha akati kuna Mozisi, tarira ndakuita samwari kuna Farao. Koma. Aroni mukoma wako Moses, iwe ndakuita samwari. Kureva kuti Mwari paitinda. Waiziva kuti Moses is going there like God. It was God himself with them. Zvikaiwe Moses ndakuita samwari. Position yawakabereka inoshisa. Iwe pamberi pa Pharaoh, because Pharaoh is a God. And it's only a God who can confront him. So I have made you a God. Yes. Amapambatire. Saka iwe Moses chinda ndakuita samwari. Usatamba nokuti ndakuzwa ndakuita samwari. Yengo zvikandoti chii chiri kuitika pana. Ndozvo yengo zvikaya ndisina kana kuti respect. Because ndinozati pandakatsika panopisa. Chii chiri kuitika pana vanhu vavakosora kuseri kuchii chanetsa uko. Muri kudadi? Moyenja here. Zvikaenda kuita samwari pamberi paFaro. Zvikai kudii? Aroni mukoma wako. Yes. Uchava muprofita wako. Aroni mukoma wako ndiye uchava muprofita. Kureva kuti Moses wanga asingachatauri kuna Faro. Waitaura kuna Aroni. Aroni ndiye wotaura kuna Faro. Amapambata here. Moses yanga yatava hwitakwi isingachabatiki. But time yeconfrontation, the power to confront sin and overcome sin. You know, we are chatting kana munhu apfekedzwa a Christ-like character. Amen. Amapambata zvakanaka. Zvikanzi Aroni wanga ava somuprofita. Yes. Zvikai kudii? Verse 2. Taura zvose zvandinokurayira. Zvikai Moses, taura zvose zvandinokurayira. Aroni mukoma wako. Uchataura na Farao. Aroni mukoma wako ndiye uchataura na Farao. Kuti atendere vana vaIsraeri vabude munyika yake. Indatini. Ndakati ndamboverenga vhesi iyoyi. Ndikati vagwedere. Imi mofanira kutaura zvose. Mapawe. Madivo mukaenda pa this position ya Moses yokutuma amira samwari.
otaura zvose zvaarayigwa naMwari kuna Aroni. Mhuri dzikamira dzakadai kudenga toenda. Amen. Zvikai kudi. Verse 10. Moses naAroni vakapinda kuna Farao. Ndopavapinda vakomana. Confrontation time. Vabuya. Mababa zvakanaka. Apa rangarira kuti dzakatiza. Batike zvino dzavo dzakuya confrontation. Ende dzakuziva ndakatsika shoka dzavakuru. Yes. Ndopavasvika pamberi paFaro. Vose naAroni zvikai kudi. Vakaita sezvavakarayirwa naJehovha. Vakaita sezvavakarayirwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo yake pasi. Yes. Pamberi paFarao. Yeah. Napamberi pavaranda vake. Yeah. Ikashanduka nyoka. Hallelujah. Iziva matenda iyoyi. Aroni ndokukanda tsvimbo yake pasi. Ndobva yashanduka kuita nyoka. Pamberi pana Faro. Pamberi pemadzimambo, pamberi pevatungamiriri vekwaEgypt. Ndobva yashanduka kuita chiinai? Nyoka. Zvikai kudi. Ipapo Farao akadana vachenjeri navaroyi naivo idzo n'anga dzeIjipita. Yes. Vakaita saizvozvo nouroyi hwavo. Fusto. Mapambata zvakanaka. Nyoka yaMozisi yamira. Farao akati munofunga kuti kutamba neni varoyi n'anga uyai. Ndobva dzabuya. Ndobva voti unozwa kuuya pavanhu vanozva kuti hapana zvamaita. Ndoona kuti vakatoya vachitoridza miteko nokuti pakakanda Aroni wakati ndapedza zokuti wanga akaitarira kuti chirega umoni. Ndobva uitarira. Mozisi akatarira nyoka, varoyi nen'anga. Ndobva vasvika ndokuposhera. Ndobva dzasumuka. Mapambata zvakanaka here. Nyoka ndokudini? Ndokusimuka. Panguva yeconfrontation time. Pataimu iyi. Pataimu iyi. Because nyoka dzaFaro dzakaita sezvakanga zvakaita naMozisi. Yes. Kurova kuti dzakatonzi pasi gwendere ndobva dzasumuka nokusumudza misoro. Period iyi hazvina kuitika sokubwaira kweziso. Dzakasimudza misoro yaAroni, yakasimudza musoro dzaFaro, dzakasimudza musoro. Pakaita kaperiod nyoka dzavaIjipita dzichipfira dzichitenderera, dzichipfira dzakamira. yaMozisi ichipfira ichitarira, ichipfira yakamira. Panguva iyi vatendi vanondoenda kun'anga. Dendaiva ini ndakanda yangu keta nyoka. Vakatevedzera vavasingandiwanipo. Vavasingandiwanipo zvachose. Paimanyiwa apa. Iwe wafunga kuti ndapedzera. Waona kuti munhu wanofunga kuti wapedzera pana zvawamuita. Saka Aroni naMozisi nokuti vaiziva Mwari wavo, they stood still. Vakatarira zvakanaka panyoka yaMwari. Vakatarira zvakanaka attitude yenyoka dzaFaro. Padzakatarirana kudaizvo nyoka yaMwari ndobva yadirecta nyoka dzeIjipita straight mumuromo dzose kuinda in unison, dzichindopinda mumuromo wenyoka yaMwari dzichipedza. Mwari akati nonga svimbo ndokundobata rumenda ndokuva nesvimbo yake. Iwe imbomirira iwe. Dambudziko rako wakapaparika. Nyoka yaMwari isati yaita action. Imbodzidza kumirira. Upenyu uhu hwetorona mabvuzi nyore hune hondo dzemo dzinoda munhu une hana yakatiwira. Vamwe vakamanya vakadambira rutava nyoka dzasimuka. But vanomirira Jehovha vachabhururuka samakondo, vachamhanya kose vasinganeti. Vana Moses nana Aaron, they stood there kusvika nyoka yaMwari yapedza their mission. Vanhu vachaponeswa nevachakomborerwa naMwari. Vanhu vagere mukati mematambudziko vakamirira ruoko rwaMwari kuvabudirira.
mazamo. Vanhu vachaponeswa naMwari, vanhu vakagona kumira pazvokwadi yaMwari mazuva oupenyu hwavo hwose, zvichigwadza zvichirema, pakupedzisira nyoka yaMwari inopabuda. Verenga chapter 12 verse 30. Zvino Farao akamuka usiku, iye navaranda vake navaIjipita vose, kukava nokuchema kukuru paIjipita, nokuti kwakanga kusina imba musi wakafa. Akadana Mozisi naAroni usiku akati, simukai, koma, ibvai pakati pavanhu vangu, imi navana vaIsraeri, Mose, endai munonamata Jehovha sezvamakataura. Tindai munonamata Mwari wenyu sezvamakareva. Torai makwai enyu neng'ombe dzenyu sezvamakataura. Endai neni mundiropafadzewo. Mapabatai zvikaisimukai mubude muno, pamunoinda, pamunondonyengetera, neni ndinyengeterereivo. And it was done. Amapabatai vana vaMwari. Ukandotarira Moses panozotigwadza panyaya yaMoses. Moses unoti apedza zvinhu zvose zvimwe zvaitika izvi, Moses unoti vava towards kundopinda kuKenani. Pana chapter 27 yaNumbers, nemhaka yenguva ndichataura nomusoro, Jehovha unoti kuna Moses, iwe Moses, iwe kwira pagomo reAbhuramu ndikuratidze nyika yandichapa madzibaba enyu. Moses unokwira pagomo, asi iwe hauchapindi muKenani nokuti wakanditadzira pamvura murenje. Moses amudzwa mashoko naMwari, dai ndaiva ini ndaimuudza kuti munokangamwa kuti zuva ndizuro vanhu ava vakavoda kuvaurayani, ndikapinda pakati pangu nemi pavo nemi ndikakuudzai kuti bvisai zita rangu mubhuku youpenyu, munokangamwa Mwari. But Moses instead yokudaro unoti Jehovha Mwari wavanhu vose ngaatsvake murume unogona kupinda nokubuda pakati peungano iyi. Hamapabata zvakanaka here? Regai Bhaibheri richiti hakuna murume pasi pezuva uchava nehumility yaiva naMoses. After kubva mumatachi, dai ndirini ndakamurondedzera zvikuru. Ike ndingaita sei? Unongovari ndaita sei? Kubva ndiri mudoko, makandivavarika mudhara. Kuti vavanete takatambura mumatacha muya, ndiri mumatacha muya, musamwaoneka mafanisi. Iyo imisheni yenyu iyi yamunoti mama kandigadzirira, ndo misheni yacho. Mukanditambudza ndikaita muranda kuIjipita. For a long time nditambura ndiri muIjipita imimi. Musamwani kunyarara mudhara, kunyarara kwangu. Kunyarara kwangu dzimenguva zvazvirimo. Ndinyarara sebenzi. Ndikatambura paIjipita. Ndikatiza, imi mukarega. Farao achida kundiuraya. Ndagwira muHebheru. Ndakagwira muHebheru ini. Ikava nyaya yake ndikasvika pakurisa makwai pandakawanai. Sebenzi, imi muchinditi ndofana kuenda kuIjipita. Mukandibvisa kumakwai paJethro. Mukatora vanhu inde kuKenani, makarega kundudza ndofira pana. Dema makandiudza mudhara, dema angondiudza. Ndangogara ndangoramba ndiri paJethro, zveIjipita zvaikupera zvakadaro. Ndaimurondedzera zvokuti chero Mwari waiona kuti ndaita mistake. Hamuri kumuwisisa here Moses? Moses waione right yokuzama kutsanangurira Mwari kuti awisise kuti one mistake, one yepamvura tombonobazisa kundodha straight kwakaumba chindori chemuru vakanamara chifananidzo apostles direct muri pedu. Ndava musadaro, kana mazogara musadaro, musandidaro so. Unoziva kuti pane munhu paanenge aita mistake akakuudza zvakanaka ukamugwira murombo iwe kuti hai ndamboderere, handina kuti zvatizatataura asi kuti ndandingotiwo kuti ipapa ndo pandaingoti kuda padini apa handina kudawa. But Moses unotasvika panguva iyoyo harangariri zvake, unoti Jehovha Mwari wavanhu vose
Ngarangarire kuisa murume pakati peungano iyi. Wabetsere vanhu kupinda nokubuda pamberi penyu. Nokuti ndoziva kuti pamberi penyu ava muri moga munopukuta. Mwari kuita sokunonzi hanyengerere. Oza pane pambo unotaura kuti tora henyu. Usingarevesi. Uchida kuti uyati kanaka torai. But aheya. Mapawei. Saka Moses pari kuti tsvagai murume. Dai ndiri naye muti tsvagai murume ndaona kuti unomwaneni. Ungaita moyo murefu so wandaita kubva kuzoda. Pana maeri akanofundira kuti kana iwo akasatungamirira kereke yafa. Apa pabatai. Okusarudzo ongowazita. Asi mazuva esarudzo munotoona kuti pachechi pari kupisa. Pakatsamwa kuita zvokutamba navakuru. Pane vaidanidzira vachiti muzive kuti sarudzo. Ndozinyaya kuti sarudzo. Hedu hikino uye. Unotoona kuti panapa pane riva. Rakatotsvetwa nomukuru. Ukada kutopromota sarudzo dzacho kuti ngatinyengeterere duwe Mwari vatipe vanhu chaivo. Unotokumbuka. Ndisa nyengetera vana kupe vanhu chaivo vanda uzama. But the whole Moses, after the whole journey from Egypt, afamba hondo dzose, akagwa hondo dzana Korana na Datani, akadraw a battle line between the Korahs and Datani navanhu vamwari, vakaminywa masikati machena. Moses akaita vindicate between Israel and God. Mwari vakarespecta judgment ya Moses. Israel ikakona kuparadzwa. Moses akafamba, murume akapandukirwa nedzake hama chaidzo. Mwari akapindira akamugwira. They were one murenje, but ike zvino Mwari dai akanga angomuti hauindi Kenani unofira pano. Kwete kuti hauindi nekuti makareswa pamvura. Imboiverenga uyaverenga. Imboiverenga umbowa kamwe kakurisa musimbe. Pane vanhu vane mibvunzo yokuti Mwari ndakamuresverei. Ndapedza kubvisa chegumi. Mari mukuona mari yandakawana. Ndakabvisa chegumi chakakwana ndobigwazve. Saka chandakamuresvera Mwari chi. Imbowai pano pana Moses. Chapter 27. Verenga verse 12. 27 verse 12. Zvino Jehovha wakati kuna Mozisi, kwira pagomo iri reAbharimu, uone nyika yandakapa vana vaIsraeri. Ipapo kana waiona, newewo uchasonganiswa navanhu vako, sezvakasunganiswa mukuru wako Aroni. Nokuti makaramba shoko rangu murenje reZini panguva yekurwa kweungano, panguva yekurwa yeungano, mukarega kunditsaura pamberi pavo pamvura. Ndiyo mvura yeMiripa. Dai Mwari akangoti haupindi, ndangoti ufire muno. Asi wamuti haupindi because of one sin. Moses ndokupindura akati kudi paKedeshi murenje reZini. Zvino Mozisi akataura naJehovha akati, Jehovha Mwari wemweya yavanhu vose ngaagadze murume paungano iyi. 17. Uchabuda pamberi pavo nokupinda pamberi pavo, ungavabudisa nokuvapinza, kuti ungano yaJehovha irege kuva samakwai asino mufudzi. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, tora Joshua mwanakomana waNuni, murume uno mweya mukati make, uzere nemweya mukati make, uise ruoko rwake pamusoro pake, umuise pamberi paEzazari muprista napamberi peungano yose, ugomurayira pamberi pavo, uise pamusoro pake zvoukuru hwako, kuti ungano yose yavana vaIsraeri imuteerere. Muona here kuti Mwari wangati vane replacement. Chero Moses ndiye akataura zvinenge. And the statement ya Moses kana ndaivaini ndaitaura kuri kuidza Mwari kuti avone kuti zvandaita hazviiti. Kuti chii chai munhu nokuti vanhu venyaya aiti kufamba oga. Chii chai munhu musoro mangu tizati munomuwanepi. Zvikaenda Mwari, tora Joshua mwanakomana waNuni, uise zvoukuru hwako zvose pamusoro pake,
pamberi pomuprista Eleazari nepamberi paIsraeri yose, pamberi peungano. Transfer authority pamusoro paJoshua masikati machena. Kana ndaiti zvandandapedza nokutransfer pana Joshua kuvanhu ndokune kuvanhu ngomoti chinda kuvanhu vademba chinditi pana Eleazari muprista tipedze pana pana moti inda kuvanhu kuti vanhu vaone kuti ravazuru rakapinda nyoka. But ukaverenga Bible rinoti Moses wakaita zvose zvaakarayirwa naJehovha, akatransfer power and authority upon Joshua. Achipedza Moses unofamba dzimwe nzendo nevana vaIsraeri, authority asisina yepower yava pana Joshua, but wakaramba achibata basa raMwari nokutendeka. We have vanhu vane tsika yokuti gore ravabviswa mubasa ndogore ravaguma zvegumi, ndogore ravaguma kubata chikoro chamangwanani, ndogore ravaguma kubata Sabbath school, ndogore ravaguma kudzoka kuchechi masikati because vabuda muofisi. But Moses wakafavor as if he had everything, yet wanga transfer everything upon Joshua. Achindopedza Moses bendo gwake ndosaka tichimba guyo sepagomo rePisga. Moses wakaoka the deathbed ari one kutofa. Dandirini Moses apa maichema Moses ndoenda kunofa. Wakabva vanhu vose vasingazivi kuti Moses waenda kundodini kundofa. Muri paisei achitaura navo sokunge uripo. Mwari ndobva wamuti ende pagomo, nguva yako yadini yakwana. Dandirini Moses ndaiti zvakaoma vanhu vaMwari ona ndikafamba nharu mbiri nhatu ndoti kwaizara marutsi paIsraeri nepain. But Moses walked his journey to his deathbed silently. Ndokunyarara mudhara achiti ndokundokwira mugomo rePisga achisvika ndokutsvaga pakanaka kufira. Ndotoona sokuti kufunga kwangu wakawadza mashizha ndokuvata namanhede ndokuzvisa paposition yekufa ndokunyarara kamirira Mwari. Kana ndandirini ndaenda ipapo aivhura rimwe ziso ndakatarira kuti muri serious nezvinoita. Moses wakavata paposition, Mwari haana kuita nyatsi, Mwari ndokutendera rufu, Moses ndokufa. Achingofa Moses Satani achisvika akati tauya kuotora mutumbi waMozisi. Mwari akati azvigona nokuti papa nepresence yaMwari ndo vakati apedza vakamupeta. Bhaibheri ukariverenga kunonzi Moses wakavigwa naMwari. He was buried by God. But ari pamberi paIsrael it looks like a disadvantage. Yet God said he is not going to be allowed to be buried namavoko akasviba. Ceremony yedeath yaMozisi yaiva yaMwari. Dzimwe ceremony yedeath dzenyu imimi dzisiyirei Mwari. Hondo dzatinadzo mukati meupenyu zhinji ngatidzisiyire Mwari, ndova neoutcome. Mwari vachipedza vakati Moses muka. Moses ndokumuka ndokurova pasi akadzira naye patransfiguration kupa assurance yekumuka kwavakafa. Vakakomboregwa vachatiwira munguva dzehondo dzenyika ino vagotenda kuti Mwari vaite sokuda kwavo. Mukati mamanheru anhasi munamato wangu neshamwari dzangu vanoti Mwari ngavandibetsere panyaya yeconfrontation with hard times, ndiite head on straight nenguva dzakagozha ndisinganzvengi kurudyi kana kuruboshwe. Mwari ngaandibetsere like Moses to be strong even munguva mokuvhuvhuta kwemhepo, ndisare ndakamira. Pakupedzisira kana ndaperisha I will be buried by God himself and resurrect again with him. Vane munamato uyoyo tisimuke timire netsoka dzedu vanoti Mwari ndibatsirei. I want to be like Moses, kukonfronta zvivi zvose zviri muupenyu bwangu, kudzosa mutsipa pakutarira vakadzi, zvikadzi zvakatapwa nezvivi, kudzosa mutsipa kutarira varume vakuru vomuchechi vanotsvetsva chirikadzi dziri muchechi namasingle parents. Tive masingle parents anogona kumira muzvokwadi yaMwari. Ngatinamatei nokutendai Mwari mukati mamanheru anhasi.
wondo zhinji takadzikonewa nokuti hatidi kukonfranda zvinogwadza. But mukati mamanheru anhasi totsvaka nyasha dzenyu dzomuchinjikwa. Tiwirevo urombo pabutera hwedu Mwari. Pakukonewa kwedu kukonfranda zvakaipa mukati meupenyu hwedu. We have even failed as parents to confront our children with ill behaviors. Vanasikana vedu chaivo vari kupfeka samatomboy before us. But we fear to confront sin as it is. Tibatsirei mukati mamadekwana anhasi kuti pahondo dzose dzeupenyu dzakatimirira nedzatakarongerwa newakaipa, tidzidzisei kumira like Moses chero zvichireva rufu. Tidzidzisei kumirira nyoka dzedu dziminye nyoka dzavavengi, nokuti pakupedzisira nyoka yaMwari inomedza nyoka dzose dzavavengi dzakatitenderedza. Takatoregwa nhumbi, tikatoregwa vhumba tatsika, tikaicheregwa padzimba dzedu mishonga yatisingazivi, but pakupedzisira nyoka dzevavengi dzinomedzwa nezita raJesu. Mazvita ini mukati mamanherano Mwari, nokuti vamwe tinadzo dzakatomira dzichakamira nyoka mukati meupenyu hwedu. Hondo dzatakasenga hatichadzigoni, titenderei kumirira yaMwari imedze nyasha dzenyu dzorugare nokugadza kwomweya mutsvene nekugadzikana kwenyu muutatu hwenyu zvive nesu tose chose. Mutichengete kubva zvino kusvika muchiuya nokusingaperi. Amen. Manheru akanaka sangano dzvene raMwari. Ndo paperera rusando rwedu rwemanheru ano. Pane chishedzero chimwe, madhikonesi ekuEast tiri kuziviswa kuti tichange tichitarisa utsanana hwepachikomo mangwana. Regai ndirimainde vabati